Vedaret tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazi mufacebook secrets and confessions tadzoka zvekare nemamwe mamessages rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai meseji yedu yekutanga yakamira sekuda iso hanzi mukomana shimakadi ndaitawo akaunti yekukumbira ndiri murume ane makore 34 years kuberekwa mukomana chindatambura ndiri muno mujoni ndakauya muno musouth africa mugore ra2013 ndakasiya mukadzi kumusha ainge aine mwana mucheche ndakamusiya ari pamba pevabereki vangu achigara naamai vangu nekuti ndainge ndisati ndavaka saka kumusha kwakazotanga kuita macomplaints zvekuti ndakazopedzisira ndava kusatombotumidzira mari zvachose kumusha kusvika mukadzi azotorwa nehama dzake inini kunoku kujoni ndainge ndava kudanana nemumwe mukadzi ainge atori mukuru kwandiri ne4 years takadanana zvekupengesana mukoma kuzopedzisira tava kugara tose ainge ari muzimba ainge aine vana vake 2 saka gore rapera ndakazotanga kunetsana nemukadzi uyu nekuti ainge adzokerana nababa vevana vake vainge vari kuuk saka pandakatanga kunetsana naye akabva andibudira pachena akanditi hausi murume wangu uri boyfriend nekuti hauna kana chawakabvisa kumba kwedu inini nemurume wangu tainge tisina kurambana tainge tangonetsana saka takadzokerana akabva andidzinga pamba pake akabva azogadzirirwa mapepa ekuti ange achienda kuuk kwainge kuine murume wake ndakasiyiwa ndiri pachena mukoma nashi apa ndainge ndava kusaenda kubasa ndainge ndava kungoraramako negarden services mukoma nashi kana kudzokera kumusha kuzim zviri kutonyadzisa handina kana chandiinacho plus nyadzi dzekuti ndainyepera hama neshamwari kuti ndakatenga motikari apa yainge iri yemukadzi kumusha ndinoda kuenda asi kwandiri kwacho ndiri kucape town chaiko nebasa randiri kuita mari yebhazi yekudzoka kumba haisi kutobatika mukomana shindatambura ndiri muno mujoni dai ndakaziva hangu maitungamiriri vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi dai ndakaziva hangu aitungamiriri ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava rekedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekuda iso hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu ndine umwe mufesi uyo wandakadzidza naye saka ndakazotosangana naye this was last of last year but mufesi uyu I then recognized him later on I then found out kuti iye he is partially blind takataura zvedu but inini I then started to feel really guilty because of the condition that he is now facing ini ndiri kurarama ndiri muno musouth africa but iye mufesi uyu ariko kuHarare uko takadzidza tose so this guy kuchikoro ainge ari munhu uya wekuti ainge achigona zvainge zvisingaiti but zvandakazoita mukoma ndezvekuti there was this other day tainge tiri kuscience class takati tiriko kuscience class kuya kuya then ini muchikoro ndainge ndisina kana chandainge ndichimboona muclass so most of the people ndaitovamanikidza kuti vange vachitoita zvekutondinyorera homework even some of the exercises because vaiziva kuti kana vakangoramba chete ndinobva ndavarova so mufesi uyu one day he made a joke saka akati aite that joke then takazoti tiri muscience class handizivi hangu the certain type of a chemical but ndakabva ndazomumanikidza kuti ange achizvidira chemical iyoyo mumaziso make like ipapo akangocomplaina akabva ati ainge achinzwa sekunge maziso ake ainge ava kudyika dyika when I was making that joke on him because aipfeka maglass so many many years later pandakazosangana naye mukoma I felt so guilty it is just that handitombozivi kuti chemical yacho iyo yandakamumanikidza kuti ange achizvidira mumaziso what type of a chemical it was ndiyo confession yangu iyi mukoma ndainge ndichitozivikanwa kuchikoro as the school bully zvekuti nyange mamwe maticha vaitonditya kunyange ipapo pakazopinda mem ari busy achizvikwenya kwenya maziso ake vakabva vazomubvunza kuti kochii chainge chaiitika
He was even scared to point his finger at me. So akazongoita ndezvekuti akazongoti ainge aita mistake mushure mekunge abata chemical iya yaiti kana ukangoigoma wainzwa sekunge iri kukudyaidya skin yako. Then what he said was that it was just a mistake. Mem vedu vakasuspecta kuti there was something that had happened to him, but nekuti ndainge ndichityiwa, even baba vangu vainge vari munhu aitotyiwa mucommunity. Baba vangu vaiitawo izvozvizvi zvekuba zvekuhaijeka. Saka mem ivavo I think kuti vakabva vangonzwa kutya. So the matter was not even taken to the headmaster. Ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Hei, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi, ndaitozivikanwa as the school bully. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tivatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma Nash, please post for me as chitupa changu vigai. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiviga chiso changu. Nyaya yangu yakamera yakadai. Ndinogara kubudiriro 5. Pamba pango ndine neighbor yangu. Nichatanga kupinda mubudiriro ndiyo yakatanga kuita friend yangu. Nekuti tainge tiri pa same level. Saka taitova tsika nditsikeo. Saka murume we friend yangu akazotanga kuita mari. Friend yangu yakabva yatanga kuchinja ma friends. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza. Mukoma Nash, kuti pataiva panhamo tainge tiri vanhu vekuti tainge tichibatsirana. Nhasi murume wake ava nemari. Ndava kubatwa semvemve. Ndakabva ndazofunga mweya weshaisano. Ndakati ndafunga mweya uya weshaisano, ndakabva ndazoenda kun'anga yangu ndichida kuti marriage yeneighbor yangu inge ichiparara. Saka ndakaenda kuna sekuru. Ndakati ndaenda kuna sekuru vaya, ndakabva ndapiwa mushongo kuti ndinge ndichinocherera pakati pemusha wefriend yangu. Mushonga uyu wainge uri wekufuratidza murume wake friend yangu kuti ange achizopanduka asacheuka mhuri yake. Saka ndakataimira iri Sunday, neighbor yangu yaenda kuchurch. Ndakabva ndapinda muyard, ndikabva ndaita sezvose izvo zvandainge ndakaudzwa. Hapana kupera 1 month murume wefriend yangu ainge atopanduka kusvika azotoenda negirlfriend ainge ava kugara kumasvingo. Haana kuzomboda kuzombocheuka mhuri yake. Neighbor yangu yava pazero, inini ndava pamusoro. Ava kutokumbirawo kwandiri kana ane zvaanenge achida ndiyo life yandainge ndichishuwira. Kuva vavakidzani vangu kana hama dzangu handidi munhu anoenda pamusoro pangu. Saka last week ndakagurwa kunorira. Mukoma, murume wangu ava negirlfriend and ari kutovimbisana negirlfriend rake kuda kurorana. Kunyange mupfuwira wandakaisira murume wangu hausi kana kumboshanda. Mukoma Nashe, kutsinye wandakaitira friend yangu wava kundidzokera. Murume wangu ari kuda kutounza mukadzi wechitupamba pangu. Handizivi kuti ndonyarira kupi, nekuti ndainge ndichitoudza vanhu kuti murume wangu iye akavimbika, haatomboiti zvemagirlfriends zvachose. Ndiyo confession yangu iyi. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, mabest friends muri kumbozvifambisa sei? Regedzai tivatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo chitupa changu makavikawo chiso changu. Inini ndiri mudzimai, ndiri makore 38 years ekuberekwa. Ndine vana vangu vaviri. Mukoma Nashi, inini pandakapinda mumarriage ndainge ndichitore musikana ainge achiri akakwana. Ndokusaka ndauyawo neconfession yangu pano. Ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, vange vachindiudzawo kuti zveshuwa zviriko here. Like zvakaitika mukoma Nashi ndezvekuti uyu mukomana wangu, my first boyfriend, ndinogara ndichimurota, yet inini naye hatina kana zvinhu zvatakamboita, hatina kumboita bonde tose, but I don't know why ndichingoramba ndichimurota because I am not supposed to think about anyone. Nekuti ndakapinda mumarriage ndichitori musikana ainge achiri akakwana. So what happened mukoma Nashi ndezvekudai so. Ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndichidanana naye. Ndikangoti takatanga kudanana even pataenge tichitori kuprimary zviya zvekungo tinongo chingoziva kuti munhu uyu mukomana wangu. Zvadaro mukoma Nashi, pane pamwe apo
patakazomboenda zvedu kupicnic. Takati taenda kupicnic kuya kuya ndo patakabva tazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichizoita covenant. So takabva tazoita covenant yedu paya. Covenant yedu iyi yatakaita ndeyekuti takangoudzana kuti for a lifetime tinofanira kuti tinge tichizova tose. So takati tapedza kuita covenant iya tikabva tanyora mazita edu pazvipepa, tikabva tatora gavi pamuti, tikabva tazosunga kapepa kaya. Mushure mekunge tasunga kapepa kaya, tikabva tazoenda pamuhacha ndokubva tazonosungirira kapepa kaya. So mukoma, zvino izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri form 3, ndokubva tazosungirira kapepa kaya pamuhacha. Then later on ndokubva tazodzoka zvedu kumba. So that is the only covenant that me and him did. Inini mukoma naShe ndakazororwa zvangu because iye nevabereki vake vakazobva uko kwatainge tichigara ndokubva vazoenda somewhere else. So later on I even found out kuti naiyewo akazotoroora atori nevana vake vaviri. So recently takazotongosangana nawo paFacebook. Takati tasangana paFacebook paya, ndini ndakatoita zvokutomutumidzira a friend request because ndainge ndanyanyisa kumufunga. And the reason as to why I could not find her on Facebook yainge iri nawo yekuti iye ainge achishandisa rimwe zita randainge ndisingazivi. Ndokubva ndamutumidzira friend request paya, so akabva atongondiresponda same time achingonoconfirma friendship request yangu. Akabva atondiudza kutoti ainge achitofunga nezvangu. Akabva atonditi he had even had a dream the previous night. Akabva anditi kwemakore ose awo since that time patakapesana patainge tichiri maform 3 iye aigara achingondirota achichata neni. And strange enough mukomanash, those are the same dreams that I have. Ndinogara ndichingomurota and ndinoti kana ndichimurota kudaro ndinenge ndichitoona umwe muchemberi neumwe mudhara vanobva vauya patinenge tiri vobva vati asi vanhu imi makazvifambisa sei? Munozviziva here kuti kunyika dzimu imi munotozivikanwa muri murume nemukadzi? Saka ndiyo situation iripo paground. Saka inini what I had been experiencing in my life there are some challenges, but now ndava kutozama kutoti ndinge ndichizvikontrola. Ngomanashe, mumba mangu maigara muine hondo. Most of the times ndainge ndichingogara ndiri munhu uya wekuti ndaisada kugumwa nemurume. There were periods whereby ndaitikana ndika mazuva ndichirota my ex-boyfriend kana murume ndainge ndisingatombodi kunzwa achindigoma. Ndaiti kana ari pamusoro pangu ndaitzwa sekunge munhu anenge achida kundifemera zvezviya zvainge zvichitondibhohwa. So taigara tichingonetsana nemurume zvekuti murume aigara achingondiaccusa achinditi maybe inini ndine umwe munhu wandiri kudanana naye. Ndaitonzwa kutoshaya hanya naye, kutoshaya mafeelings naye zvachose. But now I have understood the reason as to why ndainge ndichishaya my feelings naye, the same thing that I have been feeling. Ndozvandakaudzwa again naye uyu because iye akanditi that is the same thing that he had been feeling. Hanzi iye atori nenguva yekutongoti haatombodi kana kutombova padhuze nemudzimai wake. Saka ndiyo nyaya yangu iyi mukomanasho. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. It seems as if pakati pangu nemurume uyu there is something that is happening, like spiritually we are that connected. Zvino iye ari kuti handichazivewo kuti ndoita sei because haasati hake akambokurira mudzimai wake. But at the same time anoti iye anotunzwa munyama dzake kuti inini ndini. Ndinodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, ndoita sei inini nemurume uyu? Toronga here kuti tinge tichingoita our own secret relationship iyo inenge isingazivikanwe nemapartners edu? Because it seems as if izvo zvatakaita so many years ago, zvinhu izvi ndozviri kukonzeresa kuti tigare tichingorotana tichingosuwana, uye zvekare zvine maphysical effects ekuti patinenge tiine mapartners edu tinenge tiri vanhu vaya vaya vekuti hatitombonzwisisiki, as if murume wako unenge usingamudi but uchimuda. Please help me. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi takaita spiritual soul tie. Saka ngativabatsireiwo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi takaita mhiko apo vatainge tichiri maform 3. Mhiko yacho yainge iri yekuti taifanira kuti tinge tichizoroorana. Nao ndinogara ndichingorota hope ndichiudzwa neumwe muchemberi neumwe mundara kuti
vanhu imimi munotozivikanwa in the spiritual world kuti muri murume nemukadzi makazozvifambisa sei. Hanzi naiyewo ndoko pedza anorota idzodzo. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Handicharangariri angu kuti it was which year, but ndakambobawo bhege mukoma Nash. We had travelled all the way from Johannesburg tichienda kumusha. Zvino takazoti tava mumasvingo pane vamwe mother avo vakazoburuka. Saka mother ava vakati vaburuka mukoma Nash, ndopa ndakabva ndazotora mukana ndikabva ndazoba bhegi ravo. Ndakati ndaba bhegi ravo kudaro ndikabva ndazoonekwa neumwe kondakta webhazi iroro. Ndokubva azouya pandainge ndiri akabva anditi bhegi iroro ndainge ndifanira kuti ndinge ndichizorihwandisa, then tainge tichazogoverana mari. Ndozvatakazoita ipapo mukoma. Later on takazoti bhazi rofamba, then wind uya akabva azouya ndokubva azogara padhuze neni akabva atichivhurai. Ndakabva ndazovhura bhegi riyariya mukoma. Mubhegi umu takabva tazoona kuti mainge muine mari iyo yainge ichikwana kuita 4,600 rands. Then mainge muine mafoni. Mafoni iwawo ainge ari maBlackberry, ndo mafoni atakazogoverana. Saka mukadzi uyu kutomuziva chaiko handitombomuzivi, but ndozvakaitika izvi mukoma. Ndakabawo bhegi revamwe mother rainge riine mari uye zvekare nemaBlackberry, na kondakta webhazi iroro tikabva tazogoverana mari yacho. Hey, ive dari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.